ngikupula dansi. Finally, Ulenkende na Madedido vaite collaboration iro rakagadzwa naGhost Magician, izvo zvaratidza kubatana kwavaita zvichiteera kunetsana kwavaita munyaya dzemusic. Nichikutambirai pano paHot News TV pamuchange muchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Zvinonakidza zvosiririsa, kana iri first time yako ndokurudzirwa kuti usubscribe wotena on the notification bell so that pandodzoka nemamwe manews updates aupisa ndomunhu achatanga maona. Ngadzoke munhau dzedu zvise.